Ichokwadi chawakanzwa kuti ndane mukadzi padhena isi chuti ndozviziva taidanana zvekuti asi situation yandiri yacho haisi izi misodzi pamatamarwa kunge rwizi ndinozvibvunza kuti waimbove kupi dai zvaibvira taidzokera kumashure kwetime totangidza usatsamwe uchawana mumwanengaini ndashuwiya zvakanaka zviitike kwauri mukati melaifi time yatakaspenda yahistory relationship yedu was a big thing handisisina option asi pane kungoti uende yeah handisisina choice iwe kana wangoti zvipere yeah kukuramba naisaona pane reason alife yako ndisinewe just imagine kanganika takarambana asi kumagumo taizove tese tagadzirisa zvinhu chinhu chichandiuraya mamemories ezvese zvakaitika tichiri tese chandinongokumbira kuregererwa pane zvese zvaungati ndakakanganisa kwauri ikoko bebi chingosvipa mukana uterere somo yangu unondida neni ndinokuda asi problem unoterera mashoko evanhu dai zvakangoitika takasangana kare utori maive vana vangu asi zvakaitsika nepamwe nanasi ihondo mumwoyo mangu usatsamwe uchawana mumwanengaini ndashuwiya zvakanaka zviitike kwauri mukati melaifi time yatakaspenda yahistory relationship yedu was a big thing handisisina option asi pane kungoti uende yeah handisisina choice iwe kana wangoti zvipere yeah ichokwadi chawakanzwa kuti ndane mukadzi padhena isi chuti ndozviziva taidanana zvekuti asi situation yandiri yacho haisi izi misodzi pamatamarwa kunge rwizi ndinozvibvunza kuti waimbove kupi dai zvaibvira taidzokera kumashure kwetime totangidza usatsamwe uchawana mumwanengaini ndashuwiya zvakanaka zviitike kwauri mukati melaifi time yatakaspenda yahistory relationship yedu was a big thing handisisina option asi pane kungoti uende yeah handisisina choice iwe kana wangoti zvipere yeah handisisina option asipane kungoti uende handisisina choice